sei mota iyi kuigadzirisa pai uda tigadzirise pai inogadzikwa pai mota itori right yakaitozvinakira itori perfect kudai nai Pearson mota inogadzikwa chiiwe datongodikwa zvayo oil ndo yave pasi chete ana makanika makudhiagonisa mota dzevanhu paFacebook musati zvakaoma hai zveFacebook yeah. Guys, I don't know zvikuitika inini. Hamena kuti Facebook nasiri kumboita sei handisinyatsoziya. Facebook kuma ngiyambokata live yega. Iko zvino izvi yakuita ningirikiri. Hamena zvairi kuita kuti meno kuti iri kushagadzira chika na chiri kuita sei aina ndiziye. Hanzo one indicator. One indicator one indicator baba tusangera apa one indicator futhi andinangu pandokwanisa kuedha napo Pearson because indicator yangu ine ma indicator ese ari to shanda deimwe this is the left one, this is the right one, saka ndiziye yako yauri kuti iwe haisi kushanda ndeipi, but anyway haisiriyo nyaya. Mota iyi inogara kumba kwana makanika, kumba kwedu kuna makanika ufunge, kuna makanika watina yemumbe mask yangu iri Vana mai kuZimbabwe hapa. Vasekerera wena. Hello. Sharp. Serious? Uri bari libetse Oh, serious? Kandiwo mevali vako Zimbabwe vako kai? Au batu. Taya, akiri waisuri sometimes kwapeda. Hello papa. Kandi me bale bako kai? Abati. Bako Zimbabwe bale. Asa bana khali? Maybe ukrile tokonyana. Maybe ukrile full time. Mara go betira go ntse yalo. Hari, ba le rekisang ka fa ba kibo batla. Ro ye makopili ko. Hanti. Hari ri ya kopili ko. Hora ri ba sharp. Adi vedile mama. Baba rekisa ba. Arieng. Kopili kwa kutlesi batho musi. Adi vedile ba golo nna ke thanga kwa ke tota ntonyana. Asompi. Ra maketa te khediria. Ba pete, asompi ke khediria. Ra maketa. Dibile handle mo khesi kana kolo. Akiri yana ke bona lisama ya diberi ratang ka teng. Bona le kolo ye nngwe ne falnele. No gona le kolo ye nngwe me pa. All right. Re ka se yo. Nang le maka. O khediria ka batho go re thusa go lekana. Te bersana ga. Te bersana ga. All right, papa.
madala. Unsabi tsewa. Ai, ari tsamai. Aba serious. Aba serious. Kuri ba tsamai dwe ba re teng ka teng mus. Man. Tsale so. Papa yana o tsamaya ganyane yana. Au batho. Ke go bone tsale so. Le tsali swana. All right, teng le kae? All right. Sharp. Hari tsamai. Tinga meri sweswo. Ulata bud. Next time papa killing rieme for teng fa. Ko kai? Ke rona le tsameka di dice kwa le ba le ko teng. Wa rekisa? Mara dijo ke tsa bantu ba le ba emang for strateng. Mara dijo ke tsa ba le ba di roboting iseng matse ba rekisang. No, mara no rekisa. Lena ra rekisa ke at least. Vanda zvinhu zvokuti vari kutengesa vanotori neplan vari kuda kutora chikafu chevanhu vasiri kutengesa. Vari kutengesa nai guys kana ndimiwo vada kutora chikafu chevanhu vasiri kutengesa kana ndimiwo sitoda kupa vanhu vari kumaketa ndiva tiri kuda kupa. Urikutengesa zati akatotengerwawo anodiwo ende una kwabva Ndamuzira tsitsi tamhanya. aiwa chiramhanya sharp chiramhanya zvake ndima yaita kusekerera chiona mota ichisvika ita kufarira chaiko. Ndakachitaura nezvenyu. Hanzi achitaura nezvenyu. Maitawo ndedza vamwe andinoziva kuti ndo basa redu vanodya vese. Dijo, tayankakwa. Baba vanongoramba kwangopusa vakadai ande zvavo izvi. Nda kunomira apo. Handiti. Vaudze vauya apo. Udza vauya apo. Timire panzvimbo 1. Food. Tikumira apo musamhanya yenyu muchizviningirira tikumira panzvimbo 1 yowe. Kwaita darikwa iwa kwaiko zvotodarikwa hatina kudarika toda kumira panzvimbo imwe chete. Uyai kuchikafu. Zvakoma. Kaona kuti ngatingomira panzvimbo 1 tikumira uko tamuka mamuka sei? Munogona batsira madzei. Handiti Kudai manje kudai mai zoti mai nekam 5050. 50 tine 1 epayment dzadzitenda iwo dzidzai kutenda munhu okutani zvakamira munhu wese 5 ndai 1 epi 50 rand. Manje phone manje problem. Ndiadi yayo phone. Aiwa titori Ndakadaza kujamba zvangu ndakamujamba asi andati basa nazvo. Moshi yamoti idzi dzinotaurisa idzi. kana Munongeza idzi dzinotaurisa. chitobudi regai nitombo kutora iye mutaurisa unyasa taurisai uyai mumira apa mutaurise taurisai makatasa kuno vari kuda ma 50-50 ava guys. Vari kuda ma 50-50 ava vari kuda ma 50 ndipewo ma 50-50 ndipe varume vaviri ava vawanda 1 2 3 1 2 3 150. No hanzi toda 150 saka 150 avanotarisa ndavaona chazondinongedzera mwe 2 ava vachazondinongedzera mwe 2 150 yavo zvatakaita mukadzi yavo kokuti ndokumbirawo mari tikamupa 100 rand. Munoona zvinoitika nezvekudai so handiti haisi kamera yamuri kuti hanzi ndikutogwa vainda kamera handiti inenge itori live saka padaitika nezvekuti kune vanhu vanenge vachitokuona handitika vanoita kuti isusuwo tisashote pachi apa saka anobva tineni ndoda ndakupaiwo yangu mari taifuti demobika futi handiti mazviona kana pakaita nebasa panogona kuti endai munonitorera pachi pandakaona paipai handiti mazviona batatombera hanzi varamba chitumirawo matenda at least zvonakidza maisa basa. Aiwa kutenda vanotenda
tenda vanotinda sikukumbirawo 50 rand avareki 50 rand inenge chito I think inenge chitovandisa kure 50 rand zvakaoma hazvo. Hanzi ndopa 50. Vhuka uya ndivadedze here vhuka ndivadane rega ndivadane vhuka uzopa vanhu mari dzavo vhuka. Hey vaya vatima 50 vaya vari kupi uyai kuno. I3 chete honai mirai kwataura ava mirai kwataura ava neuyu neumwe chitiri neuyu mamusipo aiwa mamusipo ava 3 mamusipo hanzi ndoda kupa ava vakwete vataurisa ma50 ava 3 ava 3 ava vhuka saka tumira i150 tumira 50 vari 3 that is 150 senda materials angu nawo ndodzoka ndichivapa senda mari yacho 1 2 3 ava saka asi kana ndoenda ndinokuenda kuri kuseni kwete nguva dzino idzi kuti andikubatei. Vhuka tumira thank you vhuka tumira kwandiri tivape unenge wafadzawo unenge wafadza mweya waMwari. It's very i3 guys idzo wangoda ngohakira wavo wangoda kuhakira apa vhuka waita hako wena 150 kupounds mari haisi 15 pounds. I think 150 rands is about I think it's about 15 pounds. 15 pounds sharp. I think it's about 15 pounds 150. It's about 15 pounds. Una ava manje ava vakarelax vakadai ndomukoma wedu vaya avasiri ndivo avasiri ndiva manje todii tutu vadarika tomirira zvacho magariro acho vakaitawo kuti havana kuona baba. Inetu yasi yamezvari kuita ningirikeri vhuka shamwari usazondirasisa ndositadza kuuya apa next time chinzi koma 50 aya. Eh 50 rand ndinenge chitokumbira it to go a long way. Andoziva kuti it to go a long way 50 rand iyoyo katomupa 50 rand iyoyo anenge achiziva kuti it to go a long way anga achitozviziva chaizvo tukamupa 50 ukandipa 50 rand ndotombokavha ndima. Nokuti vachitiwo 50 zokai vomanya vari dutu anenge yangu achipoti kwai chichi asi vanofara vava kwai mimi muchitora pakamera kana ndichikutorai pakamera tomuita as we can see today amazvi zviri kuita Facebook Natasha amene zvairi kuita yanga chitoramba kubaya live button iri kuramba Facebook amene zvairi kuita at least chero macomments enje chawari kuya mheni kuti ari kuya after nguva yakareba zvakadii saka kupage rema live ko yatoramba zvachose andisi kuziva guys. I think problem yeneto yazuka kupage relive yatoramba zvachose yaramba zvachose kupage relive kutoita live yacho yaramba zvachose echingoti hey we are working on it, there's something wrong, we are working on it to be fixed soon. Ameno kuti chichi kuitika. I don't know what's going on. Vuka ndiri kumasire kwake. Papa unozati vasikana vanobva kumusoro kwanondibhowa mafambiro anenge achiita vanotofamba zvavanoda. Mumwe musi tichaenda kumusoro kutombosiya toenda kumusoro unozati unenge wakaenda kumusoro kwakadai
kuona avo vari ukwavo vadedze tichikafu vadedze vari kungokutarisa kuti zofanirwa kuvamirira manje kana vauya kunuko hatisi hedu vekuveni tisi vaya vechikafu hatisirisi vebasa vanga vamanya vedu vanga vamanya hai wakati naiwe mai Natali indiri kuudza kuti Facebook iri kuramba iwe kunitaura zvotanzi isaima indiri kuudza kuti Facebook yacho kuramba mamuka sei muri sei kwasikana zviri sei muri kudii pakaipa mamamanya kati basaramuka ko ava vaya vanoramba vakagara ukwavo vakuuya but ava ugona uya vapa signal uku saka ari kubatika here pakadhakwa aiwa asina kuenda takwendawo kumantendi dondiwari next week haa zvinenge zvakavhurika musanyanya kuwara hesi asikana ingakupai signal ona hamuna kuona ndinambozviona iwe kuti wachitengesa ingakangwarira business awagona kuti wachitengesa manhingikiri mabhiskits ko dzimwe hanzvadzi dzedu dzo dzinosimbomirapo dziri vasana kuya vanoita nekumira parodhi kana kuti vanenge vawanawo zvimwe all right askana all right thank you ini handisi kana tombokuona inhingirikiri handisi kuona kana mapicture enyu nhasi handisi kuona kana anything ndongoona macomments no pictures nothing hamina zviri kuitika ipapa don't know what's going on
hazvisitiri kuona. Okay, ini kana chandiri kuona hapana, no pictures pamenyu, ndingoona macomments ari kupinda 1-1. Ndiri kutongoona wangu apa kuzara maZimbabwe, kuzara maZimbabwe vakadzi chete, pakazara vakadzi. Zuka anzi we are working out, anzi we are sorting ameno zvanyora anzi there's a problem in connecting, we are sorting out the problem soon, what ameno ku main page rema live yatoramba zvachose, yatoramba kubaika live button zvachose yatoramba. Ndazongotega nditire ipapa ku main ngikiri yaramba zvachose kuita live. Ndikati ndichingoitira ipapa nokuti kumusha kwedanga nasi vagera rangani tu nemukadzi wavo nemukadzi wavo wedu wesikana tingokwira wapa moroi muri sei? Nasi muri vaviri vamwe venyu vaindepi? Vanetsa zvokugara pano? Hapana chiri kubuda? Serious? Ko mukambochinja nzvimbo? Si muri pana pamberi nani pasi pamusoro apo? Pakazara? Vakawanda. Vakawanda zvekuti. Alright, a scan. Hands about to buy camera. Wokunzobate kamera kwataridza kwandiri taridza toni inyatsotobuda asi yanosati yanga chiripa iukakwa kuri kunetsa Facebook iri kunetsa sodandimukaitanga kunetsa rodo kana ini problem yeFacebook anyora kudhara makomenzi aroramba zvandiri kutaura kuti amene zviri kuitika anyora kudhara komene chibva uko but kuramba ichingodzoka same comment iyoyo problem yeFacebook si zvainga ichiramba kubaika kubva kune imwe page kuya problem yeFacebook. Zvinoti makomenzi asitombofamba arifamba angomira asikana wako vaya varipo nhasi varipo but manje kumira apa idambudziko ndopa fast tinda yesi asikana muri sei chipiwa chikafu chenyu tiende kuseruka torai kuseruka atora
Manya. Shamwari manya katakamira parodi shamwari. Nai. Ndakamira parodi kabhuru wangu. Chinonga nditi chikafomira kure sha. Baba vangu vakamira kuzvitamira apo vasikana avo. Ino vakumanya asiwo vanhu varikomana kuchaita serious. Wona vamwe vari kumhanya kubva ukwavo avo. Avo vari kumhanya avo. Mira vari kuyaita iva uya. Yapera. Ah, tough luck. Tough luck. Manje vamhanya vedu we. Chapera. Ah, wotodza kuti chapera. Vamhanya. Ah, shame. Chapera. Ah, shame. Next time, sorry, ne? Next time, sorry. Dijeti felila. Kufelila, kina li 5 rand, sorry but. Akutokumbira ni 5 rand. Chikafu chapera atichina. Ndivamanya veduwe. Shakoma. Sabandi. Guys, chikafu chapera takuinda. Avo vashayiwa. Avo vashayiwa guys. Vashayiwa. Ava vamwe ava kwatisina ava vanatovhera vawana kudeta tauya kuno ava. Kutanga apo mirembo vaone mawandira vakaita. Tofa utanga kuno next week. Afa. Vesa. Afa. Ugereka marobots ava. Tofa utanga kuno next week. Afa. Amukona. Afa. Vosa. Afa. Amukona. Tofa utanga kuno next week. Afa. Vakawanda kunoku but manje kuya kuno kunonge uchizoda kuti utomeka shot wakagadzira 150 dzako afu muri kuona vesa can you see them vesa muri kuona vesa kunoku ndiko kuti unotanga kufunga kuuya ne150 plates because ukauya nemaplates mashoma aibude manje because panapa vakawandisa panapa saka tichiavoida kutanga panapa afu ukuona afu vesa afu ukuona afu ukuona vakawandisa afu mira tinde ndatokanganisa ndindambira urikuona afu kumberi uko urikuona kumberi uko mira tinde nekumona kuno kuvakawandisa tidi kunyepurana guys kana kutoya kuno kutoya nevheni chaya yakalodha because zvibudi ndochokwadi vakawandisa kuno afu ukona vagara pamapora afu ukuona afu vamwe avo vari kusaidhi kwa saka nikakagara vamwe saidhi afu ukuona kavisa saka ndiziti basa racho rinobvepi nemawandira vakaita munona uya awana peace job uya kutotsvairawo arikutsvaira akarindiwa vakawanda zvokuti miremoni afu vamwe ava vari kusaidha vamwe afa mugona vavaona kapa vavaona afa muri kunyatsaona kuti gemu racho mazino mutambo unai apa unai zvapakaita apa
Une zvakaita apa ikombi ngaidarike maniyo. Une zvakaita paseri pekomba une afu wakazara paseri pekomba maona afu wakazara paseri pekomba maona ava mwa wakatogara mumasofa mawo. Hello mama kuti mhoro sakwa afu murikuvaona ka kuti ihondo yemajeremani mazvaona ka pakaipa. Mazviona ka guys, mazviona ka kuti hondo mazviona ka guys, mavaona kuti vakawanda seka. Kana takuuya kuno tikatanga nekusaidi kuno ukoko, make sure kuti tiri kutouya tine 200 kana 150. Mavaona takawanda sei 200 kana 150. Waona takazara sei. Ndikuda kufona kana ndikadona pana panobva wafona, kana ndangodona pana panobva wafona ako, kana ndangodona pana panobva wafona. Kana ndangodona pana panobva wafona. Ati muone vamwe futi vakawandisa vana. Yo, you know 500 plates. Unai af, vamos af. Af. Vakazarava. Af. Af. Masimba isai. Mavaona. Af. Mavaona kuti mungada kuti tinyatsoti vese takavakwanisa tongoendawo patinogona. Af. Mukuona atingafi takakwanisa vese kwa tichapinde kumberi but nachiti maybe muone asiga tinde ndikovaone avo vamwe vagara pa nai afa vese vakagara murodha muri kuona vakamira murodha vese hebai afa muri kuvaona ka muri kuvaona nditi ndoti munyatso kuvaona takuteneda tikana pachida kumberi futi kuvazere saka ndigai tichitena because vakawandisa vanhu vachaunga vapedzi.
ava vandati kutaridza yavo vatori kuseri kwemba yangu vanda kutaridza yavo vatori kuseri kwemba yangu havanda kutaridza yavo vatori kuseri kwemba yangu mudhuze dhuze. Next time chetiva chinofanira kutanga navo vakomana because vamwe vacho tisimbotaura navo tichiita pamashopu apo iko zvino chikafu chiva chinotanga kunopa vari kutisiya vari mudhuze ndinokona. Right guys, maona ka handiti mazviona ka guys, zviri kuno ndo zviriko kunoku, ndo zviripo kunoku, ndo zviriko. Saka tasvika isusu kumba uya nao fora vita. Sure. Right, yeah. Ndam garage main ndadzima lights emota saka muchaoni chinhu. Right guys, ndasvika kumba ndapedza. Pangu ndapedza nditi. Pangu pezora nhasi ndapedza. So ndamurima guys, amuchaoni because ndabuda. Damage amuchaoni, sure. Watora? Chi uyu. Spaghetti. Yeah. Right guys, I'm back home. Ndadzoka, tashika. Thank you guys. Thank you. Bye bye.